wamasimba ose. Wagonesei Mwari murimi Mwari wamasimba ose. Tinonamatira Mwari kunyange nevarairidzi nematichers achawadzidzisa gore rino ra2025. Mwari tinonamatira favor inobva kwamuri nezita neropa raJesu, tichikumikidza kunyange vana vedu Mwari pavari kutanga Mwari gore rino Mwari kuzvikoro. Mwari tinotaura wisdom neuchenjeri unobva kwamuri. Dururai Mwari uchenjeri wenyu pamusoro poupenyu hwavo. Mwari dururai nyasha dzenyu kunyange kuchikoro kwavanoenda Mwari, nyasha dzeunderstanding Mwari, nyasha dzekunzwisisa Mwari ngadziburukire pamusoro poupenyu hwavo. Warangarirewo mangwanani ano. Dururai nyasha dzenyu pamusoro pevana vedu Mwari. Rangarirai Mwari kunyange pavanopinda mumaklasi kwatinonga tisiri Mwari. Mwari zvese zvinoda kuvatadzisa Mwari kufokasa Mwari, zvese zvinoda kuvatadzisa kuconcentrata Mwari nechifambiro chavanongoendera kuchikoro kana kumayunivhesiti, taakuzvirayira mangwanani ano nezita neropa raJesu. Ngazvishaye mukana pamusoro pevana vedu Mwari. Warangarirei mangwanani ano Mwari. Tawakumikidza mumaoko enyu Mwari wamasimba ose. Tiri kuramba tichitaura Mwari protection yedenga Mwari kunyange pavari kuenda kuzvikoro kwatinonga tisiri sevabereki wavo Mwari. Watarirei Mwari pavanobuda Mwari. Watarirei Mwari mumacorridors mavanofamba Mwari. Watarirei Mwari mumaklasses avanonga vari Mwari. Wachengetedzei murimi Mwari wamasimba ose. Zvese zvingada kuvakuwadza Mwari patinonga tisiri sevabereki wavo, ndinonamata mangwanani ano nezita neropa raJesu. Ruzhowa rwenyu Mwari wamasimba ose, covering inobva kwamuri Mwari wamasimba ose. Wawanirewo nyasha mugore rino Mwari. Hakuna kumwe tinotarisira kwamuri Mwari. Tinosimudza kutenda kwedu Mwari sevabereki Mwari, kuti gore rino vana vedu munovaitira zvakanaka Mwari. Gore rino wisdom neuchenjeri zvinovatevera Mwari. Gore rino understanding inovatevera Mwari, nezita neropa raJesu. In Jesus name, amen. Amen. Ndotingonamatira our next prayer item. Tanga tichinamatira wana maprayer items ataakunamatira anobata, they apply to everyone ari muno zuva ranhasi. Ndodoti umbonamatira mindset yako mugore rino ra2025. In most cases you can go as far as you think. Ndanga ndichitirwa zvakanaka kuti theme yedu yethis year kutaura nezvefaith. In most cases tikatarisa faith, these are things hoped for. Kazhinji kacho zvinhu zvatirikisa faith pazviri dzimwe nguva zvinhu zvihombe, hazvienderani nekufunga kwedu our mindset. Tikaverenga shoko raMwari kuna Proverbs 23 verse 7 inoti, as a man thinketh in his heart, so he is. Mangwanani anotoda timbonamatira our mindset, mafungiro edu. Ndinoziva takanyora maresolutions edu, ndinoziva pane zvatiri kuplana. Zvimwe nguva zvatiri kuplana through faith zvinonga zviri uko, asi our mindset ichiri apa. Ndoti tingonamatira kuti Mwari watibatsire mugore rino ra2025 pariri kutanga, the renewal of our mindset. Pave nekukura pamindset yedu. Mindset yedu iwe itevere or iwe in line pane zvinhu zvatiri kuisa faith on, zvatiri kutarisira kuna Mwari. Dzimwe nguva what I realized, our mindset, mufungiro wedu, it's based on our current situation. Kazhinji kacho zvakatikomberedza zvatiri kuona, kana uchirwara dzimwe nguva it doesn't make sense kuti uti I am healed. Pain unonga urutoinzwa, uri kufunga nezviri current imindset, but faith irutoti wapora ipapo. So ndotingonamata kuti Mwari watibatsire mugore rino ra2025 tifunge zvinhu zvihombe, mindset yedu, mafungiro edu, maonero edu akure kuti tiachieve zvatakagadzirirwa naMwari mugore rino. So ngatiende pamberi paMwari tese, ngatingonamatira mafungiro edu, our mindset kuti ikure. Ngatinamatei. Mwari toda kutendai Mwari wamasimba ose. Tinokutendai muri Mwari akatendeka Mwari. Makataura mushoko renyu Mwari mukati, as a man thinketh in his heart, so he is Mwari. Ndauya mangwanani ano Mwari nemufungo wangu Mwari. Ndauya mangwanani ano nemuonero wangu Mwari. Mafungiro angu Mwari wamasimba ose abatei murimi Mwari wamasimba ose. Ndiri kutaura nyasha dzekukura Mwari wamasimba ose, kunyange Mwari pamindset yangu Mwari wamasimba ose. Pfungwa dzangu dzifunge zvikuru Mwari, nezita neropa raJesu. Mwari ndiri kunamatira nyasha Mwari dzekuita outgrow zvakandikomberedza Mwari. Ndiri kunamatira nyasha Mwari dzekuita outgrow my current situation, nezita neropa raJesu. Mwari chinjai maonero angu Mwari, chinjai mafungiro angu Mwari, nezita neropa raJesu. Mwari kunyange mugore rino Mwari ratiri kusimudza kutenda kwamuri Mwari, Mwari gore rino Mwari ratiri kuita acts of faith Mwari, ndinonamatira Mwari kukura Mwari kwendangariro dzangu
ndiri kunamata Mwari kukura Mwari kwemindset yangu Mwari, nezita neropa raJesu. Mafungiro angu mugore rino Mwari ngaakudzwe nemi Mwari wamasimba ose, ngaawandudzwe nemi Mwari wamasimba ose, nezita neropa raJesu. Shandurai Mwari mafungiro angu Mwari. Mwari, let my current situation be transformed by the renewal of my mind. Mafungiro angu, maonero angu Mwari wamasimba ose, ndinonamata nezita neropa raJesu. Matauriro angu Mwari wamasimba ose, ndinonamata mugore rino nezita neropa raJesu. Nyasha dzekufunga zvihombe Mwari, nyasha dzekuona zvihombe Mwari mugore rino ra2025 ndinonamata nezita neropa raJesu. Nyasha dzekusimudza kutenda Mwari, nyasha dzekusimudza faith Mwari, ndinonamata nezita neropa raJesu. Bataiwo Mwari ndangariro dzangu Mwari, ndiri kunamatira kunyange wana wamakandipa nemudzimai wamakandipa Mwari. Bataiwo Mwari mafungiro wawo Mwari wamasimba ose, wafunge zvihombe Mwari wamasimba ose, wawe nemurangariro wekuti Mwari, with you all things are possible. Nemimi Mwari hapana zvinokundikana Mwari. Tisimudze kutenda Mwari wamasimba ose, wasimudze kutenda kuzvikoro kwawanoenda Mwari wamasimba ose, wasimudze kutenda mumasubjects awanoita kuzvikoro, wasimudze kutenda Mwari pese pavari Mwari, nezita neropa raJesu. Tirangarirewo mangwanani ano muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndoda kuti tinamatire futi chimwe chinhu ichi mugore rino ra2025. Ndoda kuti umbonamatira progress, chinhu chatinongoti progress kana kuti development mukati meupenyu hwako. Ndoda kuti Mwari waise progress, usarambe uri panzvimbo 1, pave nekukura. By progress, I'm not going to specify, but progress covers many areas. It might be material things, it might be academic. Tikaverenga shoko raMwari kuna Proverbs 13 verse 12, inoti deferred hope makes the heart sick. Toti timbonamatira progress, because mukati meupenyu hwedu tiri maKristu tine zvatinotarisira kubva kuna Mwari, but zvikasadzadziswa zvimwe nguva zvazvinoita manje zvinouraya mwoyo yedu. Toti tingonamatira chinhu chinonzi progress or development. Munoziva as individuals maareas amunoda progress mukati meupenyu hwenyu. I'm sure by now most of you makatonyora maresolutions enyu at2025 nemayears to come. Toti tingonamata kuna Mwari kuti pane zvese zvatakapeposa in our heart mugore rino ra2025 nemakore anotevera, Mwari ngawatipo nyasha dzeprogress, Mwari ngawatipo nyasha dzedevelopment. Saka ngatingoendai pamberi paMwari, umwe naumwe ngaangozvinamatira, kunyange nevana vedu kuzvikoro kwavari kuenda, ngatingotaura futi progress, ngatingotaura futi development. Even you as an individual, taura progress, taura development. Even as families, taurai progress, taurai development. Mune zvese zvamunotarisira kuna Mwari, ngatingoendai pamberi paMwari. Father, in the mighty name of Jesus, tiri kuuya negore rino ra2025 Mwari. Mwari, tinonamatira kurangarirwa nemi Mwari nemakore anotevera Mwari. Ndiri kutaura nyasha dzekukura Mwari in every area of our lives Mwari. Ndiri kutaura nyasha dzeprogress Mwari mukati meupenyu hwangu nevana vangu Mwari. Ndiri kutaura nyasha dzedevelopment Mwari, nezita neropa raJesu. Wana Mwari kuchikoro kwavari kuenda Mwari, progress inobva kwamuri ndiri kutaura Mwari. Rangarirai wana vangu Mwari, rangarirai mudzimai wangu Mwari. Tirangarirewo Mwari semhuri Mwari, rangarirai masiblings angu Mwari. Progress nedevelopment ndinotaura mukati meupenyu hwavo Mwari. Mwari, warangarirei Mwari wamasimba ose, zvese zvavanoronga sevanhu Mwari, zvese zvavari kusimudza kutenda kwamuri Mwari mugore rino ra2025. Mwari ngazvibatike mukati meupenyu hwavo, Mwari ngazvidzadzikiswe mukati meupenyu hwavo, nezita neropa raJesu. Tipewo nyasha Mwari dzekubata Mwari zvamunonga mataura nesu Mwari, zvamunonga mazewezera mukati meupenyu hwedu Mwari, nezita neropa raJesu. Mwari, ndinonamatira progress nedevelopment pakereke ino Mwari, as a church Mwari wamasimba ose. Rangarirai wana baba naana amai wanopinda pano, rangarirai wana wedu Mwari kuzvikoro, rangarirai wana wedu kumauniversity, rangarirai wana wedu kumabasa kwavanoenda Mwari. Ngavaprogresse Mwari, mapromotions ngaaonekwe Mwari, nezita neropa raJesu. Mwari, nyasha dzemari zhinji Mwari ngaiburukire pamusoro poupenyu hwavana wenyu vanopinda pano Mwari. Mari zhinji Mwari, kuwandudzwa kwemaresources edu Mwari, ndinonamata nezita neropa raJesu. Mwari, kunyange vari kuenda kuzvikoro Mwari,
waitirewo zvakanaka Mwari, youth nevanhu vakuru Mwari, progress nedevelopment mukati muupenyu hwavo. Ndinonamata nezita neropa raJesu. Warangarirewo mangwanani ano, warangarirewo mugore rino Mwari. Mwari kuti Mwari wazopupura nerimwe ramazuva kuti Mwari makawaitira Mwari, wazopupura nerimwe ramazuva kuti makavagonera Mwari. Rangarirai vana wenyu panzvimbo ino Mwari, tirangarirewo Mwari sekereke Mwari, kunyange zvese zvatinopeposa zvatinoronga Mwari as a church Mwari, let there be progress Mwari, let there be development Mwari, nezita neropa raJesu. Mweya yese inoda kurambidza progress, mweya yese inoda kurambidza development mangwanani ano, tinoirayira nezita neropa raJesu. Haina simba Mwari mugore rino ra2025, nezita neropa raJesu, in the mighty name of Jesus. Amen. Another prayer point andoti tinamatire mangwanani ano, again inobata munhu wese. Handinoti mbonamatira mawords aunotaura the meditation of your heart. Tikaverenga shoko raMwari kuna Mapisarema chapter 19 verse 14, inoti let the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing to God. Ndichikurangarira pataikura taiita munamato taiti tikaita the normal prayer, handiti mapostori tinonamata, handiti patinopedza pane kamunamato kataita kanga kari compulsory. Pane two types. One of them yanga iri kuti mazwi emuromo wangu, I'm not sure pane wakamboitawo, taiti mazwi emuromo wangu nekufunga kwemoyo wangu ngazvigamuchirwe pamberi penyu, o tenzi, simba rangu nemununuri wangu. Amen. That's how we used to conclude our prayers. After doing all the prayers tainamata as individuals, but tese taizoita that corporate prayer patatichikura. Saka ndoti ngoenda pamberi paMwari, because manzwi emuromo wako akakosha, in the sense that tikaverenga kuna Proverbs 21 verse 18, you know the tongue has power of life and death. Mazwi, the words can build or can destroy. Tikaverenga futi kuna Proverbs 15 verse 1, inoti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa, handiti. So ndinoti tingonamatira mawords auchataura mugore rino ra2025. Mwari angokuwanira nyasha kuti ave pleasing and acceptable. Not only words, panotaurwa futi the issue yemeditation, zvauri kufunga mumwoyo mako, where you spend most of your energy meditating on. Ngatingozvinamatira zvakare kuti Mwari watitire zvakanaka. Again, patiri kunamata, mawords edu anokwanisa sekutaura kwandaita, anokwanisa kuwaka kana kudestroya. Gore rino igore rekuraisa faith. Chimbozvinamatira kuti mawords andichataura gore rino, let them not be against my faith. Amene kumurunzisa zvandiri kutaura. Kuti uri kutaura mawords auri kutaura ari kuenda uku, but zvauri kuti Mwari wakuitire zviri kuenda uku. So ngatingoendai pamberi paMwari tingonamata kuti Mwari ndibatsirei mugore rino as an individual. Mawords andichataura kuchikoro kwandovandiri, mumoo pandiri kuinteracta navanhu panze, whatever I'm going to say, let it be pleasing and acceptable to the Lord. Let's all go before God. Father, in the mighty name of Jesus, muri Mwari akatendeka Mwari mugore rino ra2025, tinoda kutendai Mwari nenyasha dzenyu Mwari itsva dzamunoisa kwandiri zuva nezuva. Mangwanani ano ndakunamatira mazwi andinotaura Mwari. Mwari, let them be pleasing or acceptable to you. Mwari, ndiri kunamatira Mwari kunyange the meditation of my heart, zvandinofunga ndiri ndega Mwari wamasimba ose, ngazviwe zvinogamuchirika pamusoro poupenyu hwangu. Ndinonamata Mwari kunyange mawords andinotaura Mwari ndiri ndega Mwari, kunyange nevanhu vakandikomberedza Mwari. Mwari, ngave Mwari mawords anowaka Mwari, ngave Mwari mawords ari positive Mwari. Ndiri kuramba Mwari mweya wezvinhu zviri negative, ndiri kuramba Mwari mweya wamawords anoparadza nezita neropa raJesu. Mwari, kunyange pandinotaura panenge pane kukakawadzana Mwari, ndipewo nyasha dzekutaura mawords anoita calm things down nezita neropa raJesu. Sekutaura kwamaita mukati mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. Mwari, ndaakutaura Mwari kunyange pandinotaura nevanhu vakandikomberedza Mwari, ndigonesewo Mwari kuwa a careful selection of words, a careful choice of words. Zvandinotaura Mwari wamasimba ose, ngazviwe zvinogamuchirika pamberi penyu Mwari, ngazviwe Mwari zvinokufadzai Mwari, nezita neropa raJesu. Kunyange nemirangariro yangu Mwari wamasimba ose, zvandinofunga ndiri ndega Mwari, the meditation of my heart Mwari, let it be pleasing and acceptable before you. Nezita neropa raJesu, ngaonekwa achigamuchirika pamberi penyu Mwari,
tigonesei Mwari kunyange nevana vedu kuzvikoro kwavanoenda Mwari, zvavanotaura Mwari wamasimba ose. Mwari ngazvive zvinovawaka Mwari, ngava vanotaura zviri positive Mwari, ngava vanotaura zvinokufadzai Mwari, nezita neropa raJesu. Mwari ndiri kunamatira nyasha Mwari dzecareful selection of the word Mwari, nyasha dzekuziva zvekutaura Mwari nezvekusataura Mwari, nyasha dzekuziva pekutaura Mwari nepekusataura Mwari. Ndinonamata mangwanani ano, chitirangarirai wose kereke Mwari wamasimba ose, muzita nemuropa raJesu. My last prayer point, ndotingonamatira service yanhasi. Mwari watiwanira nyasha, tese tauya kuzonzwa shoko raMwari, chingonamata as an individual kuti Mwari ndibatsirei kunzwa kutaura kwenyu. Mwari batai upenyu hwangu, taurai neupenyu hwangu, kuti pauri kubva panapa patiri kubuda after service upenyu hwako hunge hwachinja. Let's go before the Lord and pray for today's service. Mwari, ndoda kutendai Mwari neservice yanhasi, ndoda kutendai Mwari nana baba naamai wauya kuzonzwa shoko renyu, vana baba naana amai wauya kuzokunamatai mangwanani ano. Ndoda kutendai Mwari matunza pano Mwari mune chinangwa Mwari, Mwari zvatawenga muzuva ranhasi Mwari, zvishuwo zvemwoyo muzuva ranhasi Mwari, ngazvizadzikiswe nezita neropa raJesu. Mwari wauya wakaremerwa mangwanani ano, wari kuuya wachirwara mangwanani ano, Mwari ngawaone healing yavo panzvimbo ino nezita neropa raJesu. Mwari pari kumira praise team mangwanani ano, Mwari kuzodzwa kwenyu Mwari ngakuburukire pamberi penyu Mwari, pachamira Mwari MC wanhasi Mwari, pachamira secretary wanhasi Mwari, pachauya Mwari muranda wenyu achishumira Mwari. Mwari ndiri kunamatira nyasha Mwari dzinobva kwamuri Mwari, revelation inobva kwamuri Mwari, taurai Mwari nesu kubudikidza nemuranda wenyu Mwari. Mwari pari kutaurwa shoko renyu muzuva ranhasi, itai kuti tive muno Mwari wamasimba ose, itai kuti tinzwe kutaura kwenyu muzuva ranhasi. Upenyu hwedu Mwari patinobva panzvimbo ino ngauve wachinja Mwari, nekuda kuti tauya kuzonzwa kutaura kwenyu, ngauve wachinja nekuda kuti tanzwa kutaura kwenyu muzuva ranhasi. Rangarirai umwe naMwari muno Mwari, tiitai kuti tive pano Mwari. Zvese Mwari zvinotitasa kunzwa shoko renyu, zvese Mwari zvinotidisrapta mangwanani ano, ndinonamata nezita neropa raJesu. Dururai nyasha dzenyu dzokunzwa evhangeri renyu, dururai nyasha dzenyu dzokunzwa kutaura kwenyu Mwari. Mweya mutsvene, torai nzvimbo yenyu mangwanani ano, mweya mutsvene mangwanani ano, take over through all this service nezita neropa raJesu, in Jesus name, amen. Tichasiyira nguva ino praise team. Hallelujah. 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 Amen. Ngatimbotanga tamhoresana. Hallelujah. Chingomhoresawo ari padhuze newe, chingomfarira, umbomusekerera, umbomubvunzawo mufaro, utano. Hallelujah. Hallelujah. Ndiri kufara kusangana, ndiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, isu tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, isu tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, isu tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara Tauya nemwoyo yedu yose kuzomutenda, tauya kuzomutenda Baba, tauya nemwoyo yedu yose kuzomutenda, tauya kuzomutenda Baba, tauya kuzomutenda, tauya kuzomutenda Baba, tauya nemwoyo yedu yose kuzomutenda, tauya kuzomutenda Baba, tauya nemhuri dzedu kuzomutenda, tauya kuzomutenda Baba, vana mai muriko here, tauya kuzomutenda Baba, vakomana muriko hereko,
Nikita
Jerusalem. On your mark, get set. Are you ready for Jerusalem? On your mark, get set. Are you ready for Jerusalem? On your mark, get set. Are you ready for Jerusalem? We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. On your mark, get set. Are you ready for Jerusalem? On your mark, get set. Are you ready for Jerusalem? We are ready. We are ready for Jerusalem. We are ready. We are ready for Jerusalem. Brother, you ready? My sister, you ready for Jerusalem? My brother, you ready? My sister, you ready for Jerusalem? Ay, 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 ay. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Greetings unto the Lord Most High God.
zakaita moyo wangu tenda Jehova zaganganwe zakaita moyo wangu tenda Jehova zaganganwe zaka moyo wangu So we worship you, Jesus. Hallelujah. We are good. Unomu ponesin daga sunu gulwa usu ungu inganina iswe kita kanchiwa
tichirei zvakanaka. Imi Mwari tipeiwo mangwananano. Ngoni dzenyu changamire nezvinobva kwamuri Mwari. Tichichitava wenyu zvachose. Tinotenda changamire murwiri wakanaka. Musimudzi wakutenda. Mangwananano tinoimba nemi. Tinoda imi changamire. Tinoda imi Jesu. Tirangarirewo mangwananano Mwari. Tichirewo zvakanaka changamire. Tauya pamberi penyu Jehovha. Nesu tinoda kuponeswa. Nesu tinoda kurangarirwa nemi. Nesu tinoda kusimudziwa nemi Mwari. Makanaka Jehovah. We worship your name Jesus. Maita yenyu msharuka mangwananano. Tinokutendai muridzi weupenyu. Tinokutendai mupi wesimba. Tinokupai mbiri yose Mwari. Tinokupai kukudzwa kwose. Makanaka. We worship you. We thank you Jesus. Muzita ra Jesu. Glory be to your holy name. Yes, we worship you and honor your name. Jesus, you are worthy. We thank you Jesus. Hallelujah. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crown and worship you. Oh,
kunze kwezita renyu. Hakuna rimwe zita richasimudzirwa kunze kwezita renyu. Ndakutendai gwayana raMwari. Ndakutendai Jehovha. Ndakutendai zvoshamisa. Torai mhiri yose ive yenyu. Torai mhiri yose ive yenyu Jesu. Torai mhiri yose ive yenyu Jehovha. Ndakutendai gwayana raMwari. Makarurama Jehovha. Makanyanya nekunaka. Mazviita gwayana raMwari. Mazviita gwayana raMwari. Mazviita gwayana raMwari. Mazviita gwayana raMwari. Mazviita Jehovha. Vanochema vakutonyaradzwa nemi. Mazviita Jehovha. Vasisisina tariro vakutopuhwa nemi. Mazviita gwayana raMwari. Mazviita Jehovha Jire. Murapi. Murapi ari pano. Mazviita Jesu. We lay out and worship. Glorious God. We lay Rumbiswai, Lamatwai Mariwe. We praise you, God, in the name of Jesus. King of kings and the Lord of lords. Alpha and Omega. Tatini kuchemere Mariwe. Marisa Masiva. Hallelujah. Nenda uye moyo wangu. Yes, Lord. Tatini kuchemere Mariwe. Nenda uye moyo wangu. Watanga dinao. Tatini kukumbira iwo Mariwe. Unokona kukumbira oneni. Nenda uye moyo wangu. Watanga dinao. Tatini kuchemere Mariwe. Takara moyo wangu. Tokubira moyo wangu. Tokubira moyo wangu. Oh, tokubira, yeah. Tokubira moyo wangu. Tokubira moyo wangu. Achemera moyo. Tokubira moyo wangu. Tokubira moyo wangu. Tokubira moyo wangu. Ipa uti. Tokubira moyo wangu. Tokubira moyo wangu. Atina kutanga nasiwe. Kutukwa na wangu. Shaidi betsera imoyo. Watanga dinao. Atina kutanga nasiwe. Kurara netsara. Shaidi betsera imoyo. Tokubira moyo wangu. Tokubira moyo wangu.
kusibutsa ayayayayaye dokubira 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 moyo God, you're so wonderful. You're so wonderful. God, you're so wonderful to our lives. My God, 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 my God. Oh God, oh God, my God, you are Yahweh. Hey, hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, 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 you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Yes, you are Yahweh. You are Yahweh. Yes, you are. Say no. Kusibutira ibarwekle. Somebody. You are Yahweh. Yes, yes, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes, you are Yahweh. Alpha. Yes, Alpha. You are Yahweh. Yahweh. You are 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 Yahweh. Alpha. Just thank the Lord. Just thank the Lord. Wonderful. tinotenda regai tisvike patinoomberera present worship chinogara pasi nokuimba kwakanaka nokushandiswa naMwari muzuva ranhasi kurumbidza ivo Jehovha. Tiri papo present worship chinogara pasi kereke mangwanani ano. Regai tisvike patinodzosera mbiri yese kugwayana. Regai tisvike patinogamuchira iye musiki ivo musharukwa wakare kare chingoita mhere muzuva ranhasi tigamuchira ivo Mwari vaita kuti ive weneni tive tiri pano zvanhasi ivo Mwari mupi weupenyu muzuva ranhasi. Ndinotenda regai tisvike tese patinogara pasi, asi ndichakumbira mufundisi namama varambe havo vakamira
tisvike patinovagamuchira muzuva ranhasi zvakasarudzika. Kutanga kwegore tisvike patinongoita noise tiacknowledge the man of God in the house muzuva ranhasi, tikoti mufundisi tinokudai, kereke inokudai. Hallelujah. Amen. Regai mangwanani ano tisvike patinogamuchirana kereke. Ndichatangawo nokuacknowledge dare rana baba, the main church board riri pano rinotungamirirwa namufundisi Mamasuka vari vice chair nevamwe vana baba vese vakagara kumberi. Ndichiti vana baba inzwai kugamuchirika. Regai ndikusvika mangwanani ano patinofarirawo men fellowship zvakasarudzika. Vana baba ngatingosvika patinofarisira kereke, patinofarira vana baba vemen fellowship chingotiwo haleluya. Vana baba inzwai kugamuchirika. Regai ndingofarirawo vana mama vanotiitira zvakanaka. Vana mama kwese kwamakagara mangwanani ano chinzwaiwo kugamuchirika. Mangwanani ano ndisingakanganwiwo boka rava moyo reyouth. Youth nguva yedu yapera, asi ngatingotiwo kwanyano tingoonaiwo kwamuri. Do we have the youth in the house? Youth. Inzwai kugamuchirika. Tinokufariraiwo muzuva ranhasi. Ndisingakanganwiwo futi boka rakagarawo kuboka rinoditira zvakanaka. Nezuro takavaona our first meeting of the year, our first engagement. Mateenager muriko here? Teenagers, are you in the house? Ngatingofarireiwo mateenager muzuva ranhasi. Kereke yakamira kusure uko iSunday school. Vakamira kuti tivagamuchire vagozoenda kumaclass avo. Ngatingoitawo mheremhere mangwanani ano tigamuchirawo Sunday school. Sunday school, are you in the house? Aiwa, tinokufarirai, tinokugamuchiraiwo muzuva ranhasi. Regai ndisvikewo panguva ino yatinodawo kugamuchira vaenzi vedu. Do we have visitors in the house? Do we have visitors? Vati vaenzi vatitsika muzuva ranhasi. Kana varipo ndinokumbira kuti tingosimudza maoko. Do we have visitors in the house? Vaenzi vatishanyirawo muzuva ranhasi. For those that have been here for the first time, ndingokumbira kuti murambe makasimudza maoko tikuonei kwamuri. Vakadaro imimi ndinokumbirawo kuti muye kuno kumberi. Tikufarirei, tikukwazisei, tikugamuchirei zvakasarudzika vaenzi vedu. Tinokumbira kuti muye kuno kumberi tikigamuchirewo zvakasarudzika. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Ndakamira kuno kumberi ndinoitwawo baba Manhivi. Ndiri ndakamira futi ndinomira futi ndiri mugaro chachurch secretary. Ndichakukumbiraiwo kuti mutizivise kuti imi munonzi vanani uye mabhepi mashanya here kana kuti mauya zvachose. Let me just confirm, do we all understand Shona? We don't understand Shona. Okay, I was saying my name is Mr. Manhivi. I'm also the church secretary. I would want you to take this opportunity to introduce yourself to the church, and also as you introduce yourself, you can tell us whether are you visiting us for only today or you are here to join us. So you can follow. Good day, church. My name is Khululiwe Ndimande. I came to visit today, but I can see that as the time goes on, I'll be joining you. Thank you. Hey, sanibonani. Magadi. Tofarai nekusvika pasangano rino. Ini ndinonzi Mthandazo Dube. Baba bless more. Mwana wangu agara nouya pasangano pano, saka ndachindimboona kuti muri kuzviita seiwo. Munozofamba muchindikorektawo pandinokanganisawo kuedza kutaura asi handikoni.
kundibatsirawo ipapo. Chirungu handina kudzidza. Saka motondibatsira ipapo neniwo maybe pakufamba kwenguva tinenge tichingoenda tichishanda tese ipapo tichibatsirana. Ndoda kubatsirwa nevanhu vaMwari. Maita basa. Mamukase, Zitandi Clayton, the surname is Tichagurwa, and I was invited here by my friend, Miss Kuzuaishe. I'm visiting. I'm not sure if I will be joining. I can tell that I will be coming in more Sundays, that's for sure. Yeah. Tender, paper, the papers that were given this morning, these are just brochures that tell you about where we are coming from the church, as a church, and where we are going. So you are also requested to fill in your details and also give those papers after you fill in the details to our ushers. Kereke ngatingosvikawo patinoomberera vaenzi vedu vachinogara pasi ande chinogara pasi tinotenda. Ini regaiwo ndingodeclarewo kutiwo English was not born with me. Saka uchinombopotawo chichinda kure uku. Kereke regai tisvike mangwanani ano tisvikewo patino nguvawo yezviziviso patinopa baba moyo vachitipawo zviziviso mangwanani ano. Ndotenda. Hallelujah. Ngatiuchire baba mani vari kutichera zvakanaka. Hallelujah. Irimo mutsoka dzasekretary muzuva ranhasi ndichipawo zviziviso ndichiratidza gwara remafambiro atichaita svondo rinotevera. The following announcements. The first one inoenda ichiti Sunday school classes will resume next week. Ndo zvataudzwa neleadership yavo. The following announcement ndeyemadzimai iri kutaurwa neleadership yemadzimai. Madzimai vari kutengesa mathemed t-shirts. Ivo vari kuita 150 rands each. Vanoda kutenga vose vanokwanisa kuona Sister Joyce kana Sister Enes kumashuroko. Madzimai vachange vane midnight online prayers on the last Tuesday of every month. Reminders achange achiiswa pama WhatsApp group remadzimai. The following announcements are in line with the calendar of the church. On the 17th of January, this coming Friday, tichange tine my youth all-night prayer. So my youth ese murukurudzirwa neleadership yenyu, neni, ini, namai moyo. Kuti tuwanwe tichauya tese tichidzidza pane zvakawanda zvinochiitwa timbotsvaga nyasha mugore rino. On the 18th of January, pachange pane leaders workshop. Tikukurudzirwa all leaders from all departments. Tikukurudzirwa tinge tiripo pano on that day. More communication will be done pama WhatsApp group. On the 25th of January, pachange pane first men's fellowship meeting. Vana baba muri kukurudzirwa kuuya musi wacho iyoyo. Handizive kuti pane bhodho here rinenge chidyiwa or something like that. Hallelujah. Then from the 28th of January to the 2nd of February, kereke tichange tine our first revival. Hallelujah. Revival yedu ichange ichiranwa nema different departments. So ichange ichifamba zvakadai so. From Wednesday, which is the 28th, ichange ichiranwa ne Sunday school. Then on the Thursday, it will be teenagers. The Friday, it will be youth. Saturday, it will be ladies. Sunday, inenge remains fellowship. Kereke yose tikukurudzirwa kuti tiwanwe tichauya on this day. Our media and marketing encourages us to like and share the posts that are sent by all
social media platforms, including Instagram, Facebook, YouTube, and TikTok. Our pastor will be available this coming Tuesday at church. If you'd like to come and see him, you can come. Kana uchida kuita appointment kuti usazomira muqueue, you just make that appointment. Then moya kuzoona mfundisi. Vanenge varipo from 9 a.m. to 3 p.m. We are all encouraged to invite visitors, family, and friends to church. It's part of evangelizing. All visitors to meet the secretary after the church service for connecting lounge. Just there, my couch, the cream ones. As part of our church policy, we are all encouraged to come with our tithes and offerings. My tithe and offerings edu anokwanisa kuunzwa kukereke ya Jesu nenzira dzakasiyana. You can do your EFTs, you can do an ATM deposit, or you can come actually with your card and swipe at the back there, or bring the actual cash. Ndipo paperera ma announcement edu ndiomberere iwo ndichidzosera chimuti kune vandipa. Thank you. Tinotenda kereke mangwanani ano regai ndisati ndapa nguva yese nekuzara kwayo kuna mufundisi. Ndisviko pandinongogamuchirawo mudzimai wangu, my sweetheart, vakagara kumashure uko mai manhivi, inzwai kugamuchira muzvara nhasi. Kereke vafarireiwo mai manhivi. Takakomboregwa nevana vedu vatatu, Mr. Munotidaishe, Mupindishe, na Mr. Munesu. Kereke tese takasimuka mangwanani ano, regai tisvike patino panguva nekuzara kwayo kuna mufundisi. Tichivaomberera vachiuya kuno kumberi. Mufundisi, uyai mutore nguva iyi. Tanidze maoko tichitenda baba namai manhivi vanga vachicheya zvakanaka. Ngativafarirei muzita raJesu. Haleluya. Tigofarirawo zvakare baba Mutwasekwa vanga vachilida kuintercession muzita raJesu. Haleluya. Tigofarira zvakare vanga vese vane zvavaita tisati tatanga kusanganisira praise and worship yanga yakamira. Tingobatanidza maoko muzita raJesu. Haleluya. Ndinotenda Mwari mufundisi vakwaziswa pandakwaziswa. Regai ndikumbire vamwe vese tigare pasi kusiya kwemaboard members chete. Maboard members varambe vakamira. Tendeukai mutarise kuvanhu. Mwari vangu vaona zvichitiitira zvakanaka. Mai manhivi vari kumashure, mai masuka vari pabasa, ndofunga vakasimuka. Vakasimuka, just wave where you are. Ndo church board redu, ingovazivai gore richitanga zvitiitire zvakanaka. Tibatanidze maoko, utungamiriri uchigara pasi muzita raJesu. Haleluya. Dautenda Mwari nepatasvitswa daukurumidza kuenda kuHoly Communion. Regai ndikumbire vanoshanda kuHoly Communion tiende ikoko. Vachienda vese vanobata vari kuHoly Communion handei kubasa rashe panzvimbo dzatinomira. Pavari kufamba vachienda, regai nditore mukana uno wekutaura this testimony, kana wekutaura izwi iri kuvanhu kuti munzwisise panoenda vana kuchikoro. That's life. Vana pavanoenda kuchikoro, let's take it as spiritual by doing 3 steps. Offering yako yekutanga kwekuvhura kwemwana wechikoro, speak a word to it. Even usina seed, just speak a word to your offering. Pray for your child paanoenda kuchikoro. Also make it spiritual paari kuenda kuchikoro. Let's not take it as natural, but let's take it spiritual. One day, ndaenda kuchurch yavachipunza vachipunza vanga vari kuAFM, kuAquatic Center.
iri inda D. Vakataura vakati vana vanonyengetererwa pakudzidza kwavo. Ndakabata chinhu ichocho, ndanga ndisandane mwana, ndanga ndichiri mudiki. But ndakazorealize by then kuti tanga tisina kuwanda vanhu vakaenda kuchikoro kumba kwedu. And I started praying about it. And vana vacho pamwe pacho vaifoira zvinorwadza. Ndine mwana akagara ka4 kuti asanganise my exams eform 4 akwane. Akaita 4 sittings. Effect hatitori na 1, titori ne 2 or 3. Vakaita 4 sittings kuti 5 O levels tikwane. And I prayed about it. Pane pamwe pacho pavakafoira ndichifunga kuti ndaisa effort. I went and I transferred money my account my pastor name. Ndichinamatira vana ivavo kuti vapase. But pandakaisira vana ivavo kuti vapase, ndakabva ndati Mwari, this zvema cities andichazvidi. I put another prayer ndiri kulufendeo. Ndakabata kuti Mwari, ndoda kuti vana vekumba kwedu vapase. Andisandane mwana akagarira public exam, ndiri kureva vana vema siblings. And yesterday tatine kamwe kanga kari uKriste Mambo. Unoziva taitarisa report yake kunyanya yephysics. Unoona kuti mwana iyeye pane pamwe paaita below 40. One time pamwe pacho akaita below 50 akawanda. But Mwari wakatiitira zvakanaka. Muna October I paid an offering for physics, akaita A. So it's very spiritual. We can pray for my subjects. We can actually go before the Lord, mention the name of the child and the subject. But time ye prayer, let's take serious. You can hold a report, you can pray with it. You can hold search out, you can pray about it. You can even pray with the name of the lecturer or the name of the teacher. Let's not make success our children by chance. Let it be intentional in the prayer room. Chechi ya Jesu, munenere. Kuyenda vana baba nguva tinayo, vana mai nguva tinayo, patino muka manheru nguva tinayo. We can pray subject by subject, subject by subject. Tichinamatira vana vedu. Pari kuvhurwa gore kudai, ena unobata ripoti yemwana wako, tarisa ma subjects ari kumunetsa, namatira subject by subject. Kana kutonamatira textbook racho, riri kutomunetsa iroro, ribate, ritaurire izwi kuti paunoverenga nzwisisika. Handisi vangu kana ndiri kukutorera nguva yenyu, but ndangofunga kuti zvakanyanya kunaka kuti pari kukundikana vana, let's go and pray subject by subject. Nguva tinayo, hakuna munhu asina nguva yekunamata. Let's pray subject by subject. Kana ichichomunetsa, toibata kudai so. I remember one day in Stora reported one of my children, ndikaenda nayo kulufendewa, ndakafamba 4 kilometers, ndakaivhura kudai ndichinamatira ndichifamba nayo. Vanhu vaifunga kuti pamwe ndiri kuverenga something, but I was hapana chandaidzokorora. Ndaingoti my eyes don't want to see this anymore. I want something better, Lord. Hear me, oh Lord. Please have mercy on me. Ande tinonamatira vana vedu. Ndakatarisa vana vamakatipa nezuro 56. Vatanga tinaona teenagers leader. If we can send them all to university, if we can make them graduates, if we can make them successful, sometimes it's success that we do not touch in our hands, but we are impacting the world. We are saying with Jesus, everything is possible. And vanava vakanyanya kufoira mchuya nawo kuchurch, vanoshaya significance yekuuya. Let's pray with them. Let's teach them to pray. Tichiri ipapo, regai ndipa ndapa 1 chiziviso chananga ndisina kushare na secretary. Musi weTuesday from 1 to 2:30 mameticulence ese ngaauye kuchurch ndikwidzirewo upa vaunzei vana vese vari kunyora matric gore rino from 1 to 2:30 tinenge tiinavo 45 minutes tichanga tichinamata umu dzimwe 45 minutes tinenge tichitaura nyaya. Ndibatsirewo vabereki vane mameticulence uyai navo, ndiri kureva vari kunyora 2025. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndoda kuti utore a moment of silence, utange kunamata uchitenda Mwari kuti pandiri kutora muiri washe wekutanga kwegore, Mwari wekudenga regererai zvivi zvangu, Mwari wekudenga bvisai zvinondiremera,
mundiratidze direction yekufamba nayo. Tanga kunyengetera uri ipapo uri wega. I want you to meditate kuti Mwari wekudenga ndibatsirei. Tanga kutaura zvishoma nezvishoma uchizevezera mwoyo wako uchivaudza Mwari kuti the first Holy Communion that I'm taking this year, Mwari wekudenga ngaindiitire zvakanaka. Vakorinde vekutanga chapter number 11 verse 24 inoti akati avonga. Regai ndikumbire baba manhivi vanamati. Tinzai chinamati. Mwari tinouya kwamuri panguva ino yemangwanani ano tichikutendai nechipo cheupenyu chamunotipa. Tinokutendai nezuva ranhasi Baba ratiuya rachiri kupedza kutsanya kwekutanga kwegore Baba vangu. Tinouya pamuri Baba vangu tichiisa vese vanorwara, tichiti vese vanorwara Baba ngavaone chiso chenyu. Tinouya kwamuri mangwanani ano Baba tichiti vese vakaremerwa Baba vadzikinurei Baba vangu. Baba vangu pfekedzai nzvimbo dzeupenyu hwedu dzakashama mugore ra2025 Baba vangu. Tinoda kuona chiso chenyu in each and every situation of our life. Tikomborereiwo Baba gore rino tikuonei imi, gore rino Baba tiraramirei imi pane zvo zvatinobata wedenga. Muri Mwari akatendeka, tinodzosera mbiri yose nokuzara kwayo kwamuri. Amen. And when he had given thanks, he broke it and said, "Take it, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." After the same manner, also he took the cup when he had supped, saying, "This is the New Testament in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as much as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he comes." Tichimbirwa ne praise and worship vana baba vachitora muviri washe pamwe chete nekutibatsira tose kuti tigogamuchira muviri washe. Jesus.
pane vasati vagamuchira muviri washere pamwe chete neropa rashe. Andiratidze nekusimudza maoko. Ingondiratidzai nekusimudza vasati vagamuchira. Ndine here hama dzisati dzagamuchira. Pane apa vana baba unzai imwe tray tikurumidze. I think this wing ipay 2 next time. Kwakati one day vanhu. Tichiimbirwa zvakare. Iko kuponeswa kwangu, Iko kuponeswa kwangu, kwaisava nyore, rakadeuka rafunga. Kuponeswa kwangu, Iko kuponeswa kwangu, kwaisava nyore, rakadeuka rozuva rakapandukirwa, rakapandukirwa, akatora shingwa rokuropafadza. Uyu muviri wangu sungwa nababa vekudenga ichaimodza. Akatora mukombe ndomu uropafadza, akanwa pauri. Iri ropa rangu rino ndururirwe nyika ichaimodza. Jesu nganamatwe, Jesu nganamatwe, nganamatwe. Jesu nganamatwe, Jesu nganamatwe, nganamatwe, nganamatwe. Jesu ngawongwe, ngawongwe, Jesu ngawongwe, Jesu ngawongwe. Pane vasati vagamuchira muviri washere oro waini. Ndiratidze nekusimudza maoko. Tese tapedza tikotamise uso hwedu tinamate. Baba, tatora muviri wenyu neropa renyu Jesu, kuti tinatswe tiite izvi tichirangarira kufa kwenyu nekumuka kwenyu, kuti nezveduwo Mwari zvisina kumira zvakanaka zviri kufa nekumuka, patatora muviri wenyu nekuti ndicho chivimbiso chamakatipa, kuti tikurangarirei kuti simba renyu rigomukira patiri, muzita raJesu, amen. Vana baba vari uko ndokumbirawo zvemusire vana baba majuniors, murege kupwanya tebo iyi nana amai, mongotora 2 chete vanoenda uko. Vamwe vese ndokudai kunoku, vana baba vanoshanda paaritari vese uyai kuno, step forward, mungosiya 2 chete apo. Vana baba vese vanoshanda paaritari, step forward. Vana mai vese vanoshanda paaritari, step forward, nekukurumidza timanage nguva dzedu. Amen and amen. Vana baba vese vanoshanda paaritari uyai kuno, nana amai vese vanoshanda paota, tilaine apa. Vana baba vanoshanda paota, nana amai vanoshanda paota, uyai kuno, ndakakumirirai uko kusuro kuingoisai 2 chete, vamwe vese ndokudai kunoko. Toda kunamatira vana vedu vese vari kudzokera kuchikoro in this order. Tichatanga nemamatriculants, grade 11, grade 10. Vana vari ukurongekai, handisi kuda kukutsvaga. Ukajambwa panzvimbo yako isaini yekushaya order. Kana uchiziva kuti uri grade 12 chitotanga kuya kunoku, grade 12, grade 11, grade 10. Tiri kutsvaga life kwamuri, hatisi kutsvaga kupusa. Kurumidzai in that order. Grade 10, 12 pamberi, 11 mumashure, 10 tichidaro tichifamba. mongouya unongosvika uchipfugama on one of the leaders vese vanonamatira vanhu apa. Tikurumidze vana baba, spesanai tinamatire vana ava, tizvitiitire zvakanaka. Musavharire iyi ndokuti vazoimba zvakare tikadai vapesa. Even utoita 2 lines, vamwe uyai apa, vamwe mashure tinamatire, vanopinda neuko zvichitiitira zvakanaka. Vamwe toti half kumberi half kumashure, tinamatire vana ava zvitiitire zvakanaka. Praise and worship muzita raJesu. Hallelujah. Chechi yese kana uine mwana wako ari kunamatirwa apo, that's the opportunity to speak a word
rega kunyarara paunofanira kutaura. Kana uine mwana ari kunyengetererwa pauri mubereki, une simba rekuropafadza mwana wako, une simba rekutaura. Pavari kunyengetererwa nana baba, iwewe semubereki unofanira kunge uchitaura something. Mwari vekudenga vachitiitira zvakanaka. Praise him. Omponesi, omponesi, iwe novimba newe, iwe novimba newe, omponesi, omponesi.
topira vana vedu topira kuna Jesu topira ivo vana vedu topira kuna Jesu topira vana vedu topira kuna Jesu topira vana
zvakatinakira kunyengeterera vana vachidzokera kuchikoro, zvakatinakira kuva nenguva navo. Nhasi, I want to go back to the book of Acts. Praise team, thank you so much. Be blessed. You can take your seats. Clap hands for them as they take their seats in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We want to go, particularly Acts. Mubible mune anonzi Acts of Apostles. But the book racho arina kunyorwa is not Acts of Apostles, but the book is only written as Acts. But the Acts is all zvirikunzi zviitwa kana kuti mabasa. But let's go and check in the Bible. When they said Acts, what had happened? What is the reason why they came to write this book, Acts? Because Acts, it's full of the power of what people were doing. To realize who was doing it in Acts and what was the power behind their action. Where does the book of Acts start? And who pioneered the book of Acts? And what did Jesus say about Acts? Mwari vanoti kudii? Ndiverengere theme scripture. Rimwe racho ndigoverenga ndega ndichidudzira. Just read theme scripture, then I will read the other verses as I interpret them. Tichaverenga. Akavapindura achiti, nokuda kwekuti munokutenda kudiki, ndinokuudzai chokwadi kuti dai maive nokutenda kudiki hako semhodzi yemustard, maigona kuti kugomo iri, ibva apa uende uku, zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. So Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. James 2:26, part of our theme scripture. Sezvo muiri usina mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafa. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. Hallelujah. Tiitende Mwari ne kugona kwavo kuti tendera kuuya kuchechi nenguva pfupi pfupi kuda kuedza kududzira shoko raMwari. This is mustard seed. Even if I open it, you won't see it. The grain is smaller as sugar, as the grain of sugar, especially brown sugar. That's a mustard seed. I have them, 2 pockets of them. The grain is small, just like a grain of sugar. So Jesus saying, if you have this little faith, you can do wonders. We are moving acts of faith. Let's go to Acts. What decorates or what is the foundation of Acts? Kaenda kushoko raMwari. Ndisandaenda kubhuku raActs. Ndoda kuenda Jesus when he's saying goodbye to his disciples. What did he say? Ukaenda kubhuku ya John, chapter number 21, verse 15. It says, the topic says, Jesus reinstates Peter. Mukatsvaka mabhaibheri akakura kudai, anotitsanangurei kudarika rinenge rakadai. So you must have a start Bible, you must have an amplified Bible, and you must have a normal Bible. They explain more in the amplified and these bigger versions. Not when Jesus had finished eating, Jesus said to Simon Peter, son of Simon, son of John, do you love me more than these? Yes, Lord, he said,
you know that I love you. Jesus said, feed my lambs. And Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, yes, Lord, you know that I love you. And Jesus said, take care of my sheep. And the third time, he said to him, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt because Jesus asked him the third time, do you love me? He said, Lord, you know all these things. You know that I love you. See, Jesus said, feed my sheep. Very truly, I tell you, when you were younger, you dressed yourself and went where you wanted. But when you are old, you stretch out your hands and someone else will dress you and lead you where you do not want to go. Aitaura iri rinobva raexemplifier richitsanangura rinoti Jesus said this to indicate the kind of death by which Peter would glorify God. Then he said to him, follow me. Jesu akubva panyika, he had 12 disciples, but he left the church to Peter. Why to Peter? Peter, in Matthew 16, verse 20 or 17, it says, Jesu akabvunza vanhu kuti ndine ani vakatsanangura, but Peter anozopindura kuti imimi muri Mwari, muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro, that upon this revelation or upon this rock I shall build my church. Now Jesus is at the point after resurrection, akuda kuyenda. Pari kuyenda Jesu, pane great commission, yakaenda the 12, pakaita great commission, yakaenda 70. Pa 12, akavapfeka nemweya. Pa 70, akavapfeka nemweya. But pavainodzoka, mweya waidzokera kumuridzi wawo. Kureva kuti aivapa power. Woyenda vonoita mabasa makuru. Kureva kuti there was a test yetumabasa twemapostori twakaitwa pa great commission ye 10 nepa great commission ye 70. Jesu vachida kuratidza zvaizoitika kana waenda. But aitonzi aivapa simba. Vaisangoenda chete. He would release power. Pavanodzoka zvinonzi, tadzoka kunyangwe zvirema zvanga zvichifamba nemapofu achiona kureva kuti they were equipped with power. Now I'm reading John. Takutoenda kuna Acts, patiri kuti mabasa ekutenda kana kuti mabasa avapostori. Kureva kuti munhu wese ari kuda kuita mabasa, he must be willing to feed the sheep. The Acts, mabasa ekutenda, it's not something that you are trying to gain wealth for yourself, that you are trying to gain popularity for yourself, that you are going to gain fame for yourself, that you are gaining glory for yourself. But kunzi mabasa ekutenda, chidyarwa chadyarwa mauri, chichaitira zvakanaka vamwe. Ndine munhu here masikari mangwanani ano. Kureva kuti Mwari, andisuda kurebesa semoni yangu, ndoda kuti uzobuda muno uchinzwisisa. Mwari pavari kutiti mabasa, zviri kureva kuti vari kutipfeka, that we feed the flock, that we give the substance to others, that the anointing upon your life to benefit people around you. Ndine munhu here mangwanani ano. Kureva kuti kana Mwari vakakubata, vakakupfeka nemweya, wakaberekwa kwashumba, mburi yekwashumba, nevakatenderedza dunhu rekwashumba, wakufanira kuona mabasa nezvirimwa zviri mauri zvinobuditsa. Remember, there's no tree that eats its fruits. Hakuna muti unoti kana waita mapichis wodya mapichis, kana muti waita mapichis uri kuitira vamwe vakautenderedza kuti vadye mapichis. Hakuna mombe inosisa mukaka ichizvisisira iyo, kana yaakubuditsa mukaka iri kubuditsira vakaitenderedza.
ndopari kunzi najesu, Peter, if you love me, feed my sheep. Peter, if you love me, shepherd my people. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuti 2025 Mwari wekudenga ndipfekei. Kana mandipfeka, zvamandipfeka nazvo ngazvibhenefite nyika. I shall feed the flock, I shall shepherd the flock with every blessing that you have given me. Nezvino ndakaverengetsa ndikati davi garibereke mibema. Hanzi imimi muri davi rakanamira pandiri. Kana manamira pandiri munobereka zvibereko. Hakuna muti unodya zvibereko chavo. Amen and amen. Ndopa uri kunzwa kuti Jesu achipedza apa tobva tatoenda kubhuku yaActs chapter number 1. Taakutopinda kubhuku yaActs pandiri kuti kutenda. Patiri kupinda mubhuku yaActs pari kupinda vanhu vasina simba vasara nezwi. Jesu pavari kuti kuna Peter, feed my flocks. He did not end there. Avasati vamupa simba, avasati vamupa description, avasati vatsanangura kuti how, avasati vatsanangura kuti when, avasati vatsanangura kuti say. How do you feed the flock? It's just a statement. If you love me. Kureva kuti vanhu vanobereka zvibereko. The primary quality yekubereka zvibereko rudo. The primary quality yekubereka zvibereko kuda Jesu uchirevesa. Ndiri kutsvaga mumwe munhu ari kuti ini nemhuri yangu tichada Mwari gore rino. Ini nemhuri yangu tichaisa rutendo rwedu kuna Mwari. If you love me. Kureva kuti the foundation of Acts start with loving Jesus before the Acts. Amen and amen. Ova apedza ipapo ndopa uri kumunzwa taakuenda kuna Acts chapter number 1. Musoro weshoko unobva wati Jesus up into heaven. Inobva yandinyora ichiti verse 4 part B ya Acts chapter number 1. Part A, once on one occasion when he was eating, and skuda yoyo ndikuda pa inozoti yovati while he was eating with them, he gave them this commandment. Ndopanda kuda ipababa. Pairi kuti do not leave Jerusalem, but wait for the gift my father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with the water, but in few days you'll be baptized with the Holy Spirit. Then they gathered around him and asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom of Israel? He said to them, it is not for you to know the times or the dates, for the Father has set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes, on you. And you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea, Samaria, and to the end of the world. This scripture is the one command that is now activating or pointing to the Great Commission that has never been called back. This is the Great Commission that Jesus gave, and it's different from the 10, the 12, the first one which had 12, and the second one which had 70, when he restored his power back. This is the standing great commandment that has never been called back. Is still existing. That kanamazo pekwane simba. Robata kupoinda, just apa ukaiverenga yese, anobva aenda. Tono sangana ku chapter number 2. Peter ku address vanhu. Achiti ukaiverenga pa chapter 2. Bible rinoti pakadzika vanhu vari muJerusarema vauya kuzonamata. Pakadzika matongues. Ndopa unonzwa vanhu vachiti vanhu vadhakwa nei makuseni. Vakutaura in different tongues. Kureva kuti pa chapter number 2 ndopari kuratidza the type of acts that we need to do. Kuti isusu tisati tatanga kuita zvamweya mutsvene, ngatimbotangai tabhabhatidzwa nemweya, tisati tatanga kuita mabasa, ngatimbopfekwa ina mweya mutsvene. Gore rino patiri kutanga iti Mwari tangaiwo neni.